maswera sei apo. Right. Nhasi tiri kumbodiscasa zveiko zvechikomba. Mirai tione. Ndofara maparable aJesu. Saka nhasi tiri kudiscasa nyaya yechikomba. 10 virgins. Maparables aJesu anga akaoma. Right. Tinodzidzei pa 10 virgins. Pa 10 virgins tinodzidza chunhu 1 guys vanokadzi. Nhasi tiri kubata 10 virgins. Hanzi kwakune vasikana 10 vaiva mavirgins. Vese vava vari mavirgins. Vasikana 10 ivava vari mavirgins kudero. 5 vava vakangwara vaitenga oil. Vane oil vachigara neoil. Vamwe 5 vakapusa vangoti aiwa tochengetedza virginity. Tiri mavirgin. Togara nevirginity yedu iyi. Takamirira chikomba. But chikomba chazouya manje chakauya vamwe vaya vakawanikwa kuti vava vasisina mafuta. Saka chikomba chakauya usiku. Vakanzi chimai munotenga mafuta manje. Vakadzoka vana chikomba chaenda. Tinodzidzei apa guys. Tinodzidza chunhu 1. Vanhukadzi. Musangoti ndine nice body, ndine virginity apakorera zvinhu zvamunazvo zvokusikwa nazvo. Wedzerawo pa virginity pa Yesu nemagaro akanaka, Yesu nemazamu akanaka, une structure akanaka. But wedzerawo zvimwe zvidiki ndo mafuta. Wedzerawo tumwe murume ngati achisvika paurika okuona one mafuta. Mafuta zvinhu zvakaita sekumubatsira kana ane stress, batsira netumwe tudiki twanenge achishayiwawo pamba. Awanewo matsvairwa, awanewo vana vagezesewo, awanewo pekurara pakanaka. Dzimwe nguvawo kana ndo tumafuta ndizvatoa ndo tumafuta tunodiwa kuwedzerawo pa virginity yavo. Rega angoti I have a nice body. But vamwe venyu manje muri kuside re5 vakapusa. Yes, mune zvozvo zvese mastructure nechichi. Moda kuitwa Brazilian, moda kuitwa chichi muri kunetsa. Ivaone tumafuta tumwe tokuti tunoti unobenefita munhu akakuroora. That's why ndizona dzimwe nguva unongodana nemunhu within a week mufesa apedza newe. Aida kurara neni, aida ngori. Ivawo umwe munhu anoti shawada nditengera Brazilian 100 pounds. Wadi wamboiseva wosha tangotenga yedu kana ka week 15 tachengetedza mari iyi pamwe. Kana tazokurawo tese tichadini? Taugara tese. Vana vedu vachazoguta tiite savings. Ongori musikana wati nditengerewo Brazilian auye kumba wangu usina kubata grocery yauditi ndo vasikana vashanu vaya. I'll take vasikana vaya varonzi vasikana vanga vakangwara vaya mavirgin anga akangwara. Aiwewo nezvimwe zvunde vaya vasikana vakati yes tine virginity but vakawedzerawo tumwe tumari vakasevha zvimwe zvimwe vakaverengawo tumabhuku vakadii vakagarawo nekabasa kavo. Murume achiuya kuzoroora kavawana vari right. Vane tumafans. Zvava zvokuti vaibetserana. Saka chikomba chakaenda neivavo. Vasikana dzidzai kuti vakomanaka. Ivaiwo nezvimwe zvima extra. Rega ungorila nekuti ndine mazamu, ndine magaro, ndakadhonza. No, ivaiwo nezvimwe zvima extra zvokuti murume anoti akagara saka aone kuti but mukadzi uyu akaenda kama. Faithfulness is not enough. Zvakawandawo zvimwe zvaunofanirwa kuita zvima extra. Gati rimwe zuva achida kukuendesa kuBrazilian kwacho wobva wawana no ndaruka mumwe munhu musoro saka ndine ka 90 pounds kangu kana 50 pounds kandaruka munhu musoro ndichirega zvenyu ndakunotenga nemari yandaruka musoro ndagadzirawo kakeke ndagadzira kwero ndipo flour ndipo unosara uri virgin riya rakazoshaya mafuta ndo zvandanyingofungawo zvangu nhasi. Now what vasikana musangorila so much nema looks enyu because panofedha paya mafuta apera chikomba chinoenda ende chikomba mbiyavo memane 40 years chikomba choenda mane 40 years mashops anenge avharwa. Kuvharwa kwemashops kairehwa naJesu kuti vakazonowana mashops avharwa age wane 40 years wanga wakazviregerera wanga wasingazvibati mushe apa mafuta aenda chikomba chovhaya chikomba chinoenda ione 40 years chikomba chinoenda chikomba chakaenda ne5 virgins. Murume ane 45 years anogona kunonyukura munhu ane 25 ane 20 years akavaka musha. Yes, newo ne 45 years mukadzi unokwanisa kunonyukura ane 25 well
kana une mafuta. Guys, vasikana musambonyebero, varume vanotodawo vakadzi vane mafuta. Chikomba chinoda vakadzi vane mafuta. Hakuna murume anoti ndoda housewife achangogara pamba. Itawo zvimwe zvidiki zvaunokwanisa kubetsera betsera, itawo mafuta. I think ndo analysis yangu izvi 10 virgins iyoyo. Vese vanayo virginity ndodzokoro summary. Vese vaiva nayo virginity. Bible rana kuti vakawana virginity sipo. Vanoti 10 virgins. But chikomba chakatora vaiva nemafuta. Vapakazomira tinotenga mafuta mashops angavharwa. Saka virginity yoga isiyo yega. Apa virginity ndazongoreva hangu handirevi kuti virginity vhichai, but kura kuti kuwa ukadzi wako, kukwana kuva mukadzi akakwana kwako is not enough pachikomba. Chikomba chinoda munhu ane mafuta. Chinoda munhu ane mafuta. Kuti unoti daddy, nhasi mbomira izvo ndatotenga. Izvi ndatotenga. Text message chipinda chibuda basa. No, nhasi musatenga muriwo ndatotenga. Ndo mafuta iwe. Saka I would say kuvanhu, gadzirayo life yenyu, vanhukadzi. Fanai kugadzira life yenyu. Muone padiki pamunapo pekuti chikomba chichizouya. Yes, chikomba chopangwa kunge chine bag, but ngachiwanewo netumafuta uzvo. Kwete zvokuzomhanya motsvaka mafuta over 40. Chikomba chaenda nevakangwara. Right, yanhasi live inongori diki. Bye mese hapana wandoedha. Right, mangwana chatsvaka imwe futi vhesi. Hatisi kuparidzi handisi muparidzi. Ndinongouya nemaanalysis angu ndingoiswawo zvandinangofungawo. But pane umwe mubvunzo ndakambobvunza kusunday school wakandiconfisa ndikadzingwa kusunday school. Ndakabvunza ndikati handikwa kuna Adam naEva vakaita vana vavo 2. Vaita vana vavo 2 zvinonzi umwe akazouraya Abheri ndokubva atiza akanororani. Ndo zvandanda kuzvibvunza. Saka pakatiza bozi vachingori nevanhu 4 kapa. 1 aurawa Abheri, kwasara Adam, Eve naKaini. Saka uyu akazongotiza akaenda kune imwe nyika. Akaroorani kune imwe nyika yachona because vanhu ava vachingori. Kudaro Bhaibheri rinenge rakazonyorwa pane chronological order kuti dzimwe kwa pakazode. But ndakatukwa kusunday school ndabvunza mubvunzo iyoyo. Ndikati but ndinofunga pakangoitawo chronological order kuti rinonyorwa rakaita senge zvakaitika one day, but pamwe zvakaitika what? Zvakaitika after a long time. Ndo zvakaita Bhaibheri. Bhaibheri sometimes kana kuti riri kuexplainereka unokwanisa kurasika. Saka boys dzangu, nemiwo varume woitaiwo muri zvikomba asi unogona kunidhiwa pamafuta. Kana uchidawo mukadzi, ivawo nemafuta bhururu. Kwete kuchengetwa mu-UK mukadzi anoenda ku-K home achidzoka achidindini, woda kuchengetwa, woda futi mafuta, woda virginity yake. Aiwa, ngatibhalansei, tibetserane. Ndo zvandichingoda kureva. Saka guys, kana uri mukadzi, tsvakawo something chokukubetsera. Sinikiwe mukandla hello, bye mese, tatenda live dzangu handichadodzirebe because vanhu varonetseka kudzidownloada. Toonana pamberi apo. Iyi nchaishiya kumbenge nekugroup rangu ronzi Masasi Erubatsiro. Vari kuuya kuinbox vachibvunza mumwe mubvunzo iri complicated. Thank you so much. Ndikupindura chiwedzerawo zivo nemaexperience yedu kudzidza zvakawanda. Thank you Rose Gun. Sorry I'm speaking in Shona, but next time I'll speak in English. Thank you Danny T. Charoma Ndipi. Thank you so much. Bye guys. Bye.